Okay, tokubira kamera ambuya vemunhu. Abatori ambuya. Okay, bato para tezara. Akamera ana tezara. Absuru ya beri. Batukure barufuratere kumkosha wangu uno. Kosha wangu andurwadza kufoko aita uyu. Ndatotenda kuti mashoma andakaonde kutaura. Tinotenda tezara nemashoko enyu. Iko zvino ndinokumbira akamirira muning'ina. Muning'ina. Ndichataura hangu ndakamirira muning'ina. Ngajime mpururu. Mushaona harangero. Mushaona harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira kwarare upenyu. Idzidziso. Kune vanoterera. Kutoshora. Unozvifarira. Nzira idzi. Nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero. Achida kuchiwana. Tese tiri vamwe chete. Uwewerere nje. Uwewerere nje. Uwewerere nje. Uwewerere nje. Takumbira shumba. Onakanda kutenderere. Wati pagwarare upenyu. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. And remember, Drewmas Media taking you to another level. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Muchiitiko chanhasi hachisi chiitiko chinofadza, chiitiko chinosuwisa zvikuru. Utini wena? Ngidanile mina. Siyalibingelela muli yeZimbabwe ukuhlangana njalo kolunye uhlelo namhla selingelinye ilanga, kodwa phela sihlangana ngesenzakalo esidanisa esilusizi elamigama nguThando class. Chiitiko chiripo zuva ranhasi takaunganira baba vakafa Nedoro, vamwe vanoti KRANKO, vanwa in access. Hanzi vaive pacompetition yekunwa doro. Mumwe akakwanisa kupedza 5 asakararama. Ivo vakanwa 3 asi vakabva vashayika. Isenzakalo sanamhlanje silobaba omdala ofile nthemba liyabona ukuthi khathesi abantu bamile sisemfeni. Kulobaba ofileyo ngemva kokunatha utshwala singathi ngamaKRANKO, lokho kulutshwala okuncane lokho. Abanye bathi ngesishona thumbwa, ngingazi ukuthi ngesindebele bathini, kodwa kubuya kulamabizo atshiyeneyo. Kodwa ubaba kuthiwa unathile wafa ngoba omnye ubenathile 5 yena wanatha 3 wafa. So kunzima. Rimwe gore ndichitondera inini ndichishandira kwaMutare ndiri bureau chief weZBC Mamutare. Ndakamboenda pane imwe company zvakare yaibika tudoro itwo kudhuze nekuna Africa University uko. Ndakatandaniswa. Zvikanzi mapurisa anozviziva kuti isu tinobika and who are you to question us. Saka zvikureva kuti izvi zvedoro ipapo ndopatisingazivi kuti kana zvanga zviri pamutemo vaindidzingirei. Saka tinoda kuedza ngotaura kuti kubikwa kwedoro rakadai so kunogona kunge kwawandisa muZimbabwe. Uye doro riri kuwanika pese ende riri cheap. Riri cheap. Wacheri.
kunzima mule Zimbabwe ngoba singakhangela utshwala lobu kuphela ubugcwele sobugcwele indawo yonke singakhangela even ezitolo esingathi izitolo ezinkulu zethu lukhona kuma tuck shop lugcwele ngapha lutholakala lucheap singazi ukuthi lusemthethweni yini kumbe akukho emthethweni. Nguva inosokore gedzei tingawanze munamato sadza richipora titaure nevemhuri tinzwe kuti vanoti chii nechitiko chakaitika ichochi. Kuti tinaphila singaqedeli isikhathi sizwisise ukuthi kwahamba njani yini nokwenzakalayo ngoba singakhuluma siqamba amanga sizobona bekhuluma ababekhona lesihlobo labangani. Senguva dzese tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nungamiriro yekuti pakwarare upenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekuti pogwarai makadi henyu muri yeZimbabwe ini ndini sabhuku chigumbo kupa ufamu kunove kuita nyaya yekuti mugari wedu mumusha anenzi Dhulani vakaenda kwavakaenda vakanzi tiite competition yekunwa doro tikupe $100 saka vakabva vatanga kupinda ipapo semunhu ndofa aida mari apinda ipapo kuti azobva ipapo haana kukwanisa kubva achifamba netsoka dzake akatozobva ikoko atakurwa nebhara achiunzwa kumba kusvika asvika kumba haana kana kuzomboyedzerwa kusvika baba Dhulani vashaika netidoro tavaitwa competition yekunze kupa mari 100 tesvondo rinoyanga iri 100 asi tesvondo akapera anga ari $10 pakararama mwana wangu ada kufawo futi takatomutakuro nengoro kubva ikoko anenzi Prosper Chigumbu tatenda akatombopinda competition yakapotsa afa. Prosper Chigumbu akapinda competition iyoyo akatakurwa nebhara $10 yakazorwa navachigumbu vadiki vakatozonopa mai vake kumba kuyanga iri muhomwe zvokuti angakwanisa ngotorwa nembavha saka apa akagona kurarama haana kufa nezuro pakaya pano parufu akatochema agere pakona apa kuti baba ndikadai ndakafa ndiri mwana wenyu saka ndararama nasadhurani vafa asi adhurani ava vanga vasikafarire zvekuita macompetition asi zvosvondo rineri vakaita macompetition hameno zvii zvakaitika ndopa vakangosangana necompetition nokudi nokufa. Alright, macompetition aya zvane nguva yakareba sezvichiitika munzvimbo yenyu? Hazvina nguva yakareba. Ndikati first competition ndiyakaitika pashure apa. Ipapa ndopa zvaingotedzana padhuze ndikangoti mwedzi miviri zvichiitika izvi. Saka sekumabhawa kunonwiwa ndoko vaingoenda vanhu vachingoenda zvidhakwa izvi. Saka vachinosangana necompetition ikoko. Saka zvokuti asi competition yauraya munhu ndiyo iyi. Asi vakadai vafa vari 2 nemumwe wacho akazonwiswa mukaka zvokuti nhasi tikadai chitoviga vanhu 2 nhasi anenzi Nana akatonwa pamwe chete neowe akatonwa pamwe chete nemuchakabvu uyu ndiakazonwiswa nhingi mukaka akaita zvakanaka asi vaDhulani havana kukwanisa kuita zvakanaka. Vakanwiswa here mukaka? Vakanwiswa but zvanga zvatooma kudhara. Alright, ndambonzwa muchiti kumashure uku pane mwana wenyu akambopotsa afa. Imimi sevakuru venzvimbo mune here zvamakamboedza kuita kubatsiridza nharaunda kana kuzivisa vechidiki kuti vasaite mutambo wakadai nekuti unotora upenyu? Sevakuru venzvimbo apo pashure apo hapana zvatikakwanisa kuita nechikonzero chakafunga kuti chiitiko ichi zvaguma ipapa tisikazive kuti ndo zviri kutoenderera zvichingotenderedza kusvikira panhasi apa. Hapana zvatikamboita pakutanga asi panhasi apa nezuro inini ndakatofonera chief kuti chief ndo nyaya yaitika munzvimbo. Chief akati tira kuti vanhu avadi vasungwe ndofa kuti ndo patikamirire mwana wangu Prosper ndiye ari kusvikawo. Asi nyakuitisa macompetition chizvarwa chemunomu here kana kuti anotobvawo kuri? Asi chizvarwa chemunomu asi kuti anongoshanda mumakambani emaChina uko ndoko anoshanda asi mugari womuno. Munhu ane mari? Munhu ane mari yake tongodaro hongu. Sokuti akaisa tidore toto akatenga akaisa apa akati $100 kuri kuti munhu ane mari
saka ndisina 100 dollars ndakutoida 100 dollars iyei apa ndisikazive kuti chii ndichazvikwadza nezvi zvandiri kuita izvi. Mukoma ndimi mumwe arunzi akararama mucompetition iyi, zvakafamba sei? Ichokwadi icho chakuru. Nhau yakaitika ndeyekuti ininiwo ndandagarawo ndingozvinirawo doro rangu kubva nechekare. Zviri zvekuzodhakwawo ndakazongokwanawo pazviri, asi changu chisiri chinangwa changu chekuti ndinge ndichikwana pazviri. Ndakazongotoriwo pakudhakwa kuti ataura kuti ane $10 US. Ndakati asha ndipe hunza kuno mari. $10 aisi 100? Yanga isiri 100 US. Akanditi ndokupa 10 US ubeure tumabhodhoro 5. Ndakati alright ndipe. Ndokubva ndatobeura zvishwa. Chipedza kutobeura famba na vamwe baba vangu vasere ava. Ndobva ndavapa mari ati baba tenga isupa 1. Ndobva vatenga supa ndobva vasara nechange ye. Ndo time yandakabva ndangodonha ndobva ndatorara zvekutora riratu. Ndakatozomuka zvekuma 1 midnight vamwe vachitaura kuti ndo zvandakaita. Kuti kunwiswa kwamakaitwa mukaka ongochitaurwa hamuna kutomboziva ndozvikuita? Handina kana kutomboziva. Ndandatofa zvototi ndototenda Mwari nokuti ndakatodzokera kuvafi. Ndingadai ndakatofa pamwe ndingadai nditori ndini ndakatotanga kutovigwa sekuvigwa kuri kuitwa mudhara uyu nhasi. Asi uyu mudhara waifanira kudzidza chidzidzo kudaridza neni ndakatanga kuzviita. Handimuri kuona aifanira kunge akadzidza chidzidzo nekuti iye ndiye munhu akatondimiririra uyu kuti ndizosvika panguva yekuti nditakurwe nengoro yemombe kunosvika kumba kwedu ukoko. Ndiye aitovekwa aida kutoona kuti nini chii chiri kuitika pandiri. Handimuri kuona. Saka zvadaro shava ndakanosvika kumba vachitaura varipo vacho vaitaura kuti nini vakazondinwisa porridge. Vakabika kapu yeporridge inodziya netii ndobva vandinwisa. Ndopa vakazoona inini ndichimuka ndichitoti amai ndokumbira ruregerero. Asi handina zvandaimboziva pane zvakaitika zvese. Saka zvichireva kuti pamaita macompetitions chimwezve chinogona kunge chakaafekta inenge iri nzara vanhu musina kudya? Inawo yoti shuwa inini kumba hangu ndakabva kuri kuseni ndisina kudya. Ndakange ndatosiya sadza randakatozodya futi nemudhara iye watiri kuchema nhasi. Ndakatozoridya mangwana acho achitomutaura kuti no mudhara ndatidyei sadza iri. Tidye sadza ndo atadya sadza ndo atazobudawo takanangochienda kwataienda. Alright, tudoro utu tunombonyatsonzi tuchii chaicho zita racho? Aiti tudoro tunozi tumabouncer iti. Tumabouncer tudoro itoti. Tunoita mari? Tunoita 50 cents pakabhodhoro 1. Alright, saka imimi sekuziva kwenyu ndofunga mataura kuti muri chidhakwa munozvimwira henyu doro mazuva ese. Munonyatsoziva kuti aka ukatongosvika kana kuti muhafu kana mukota unenge watodhakwa sei makazobvuma kupinda pacompetition yeofu ichi hatudhure i50 cents yekuti maigona kutenga mega? Bongo ndaigona kutenga ndega but ninawo kuti ndakangobva kumba ka. Ndina iye watiri kuchema nhasi mudhara watiri kuchema nhasi neumwe anonzi Moyo. Akapinda futi pamacompetition ndiwo ndakapinzwa naye pamacompetition. Inini ndasina hangu mari ndiwo vaitondinwisawo doro. Saka nekudhakwa kwandakazenge ndaitawo ndakanzi ndokupa 10 years ndiva ndangoitoruchiwa kuti ndoda 10 years. Ndipo pandakazongopindawo pamacompetition iwayo. Asi ndasingataritsire kuti ndikange ndichizopinda nekudhakwa kwandandakaita. Asi ndakangozvitorera nenhau yokuti ndandadhakwa. Alright, asi pakutumwa tunoita sei? Tunopisa here? Twakaita sei? Unenge usinganzoti pane zviri kuitika paunomwa? Uchitunwa shuwa unotonzwa kuti tiri kupisa pahuro. Unototunzwa kuti tiri kupisa zveshuwa. Asi nenhau kuti tensinowo mari ka. Unenge zenga wangoita zviripo wangoti usina kutodiluta kana nedrink kana nechii. Handimurwana. Alright, asi munhu iye anokuitisai macompetition haamboitewo here masupa kana yerimwe doro risiri ututu? Ndakambomuona achitisa iye mushakabva tiri kuchema akambomuitisa competition yemasupa. Vainzi vanwe 33 masupa. Vakapedza 33 masupa obva avapa anenge ahwina anenge akurumbidza kupedza kunwa 3 masupa opiwa 5 years. Akazotora 5 years wacho ndeumwe anonzi Murewa anogara kunonzi Vatoi kumiru. Saka matimimi baba vepano vangadai vakadzidza kubva kwamuri, saka hamuna kunwa musi umwe chete nababa? Hatina, ivo vakaramba machi vakati akwete. Ndosaka ndiri kuti ivo vaifanira kunge vakadzidza kubva kwandiri nenhau kuti ivo vaifanira kunge vakapinda pacompetition iyoyo, asi ivo vakaramba vakati akwete handichikwanisa kuti ndiite sei ndipinde pacompetition iyi nenhau kuti ndambonwa doro plus ndatodhakwa kare. Asi ini nenhau kuti ndandadhakwa zveshuwa
ndakazongokambira kana kuti ndakazamheno zvakangoitika ndo ndakati aunza kuri kuti ndandadhakwawo nedoro rero. Alright, asi sekuziva kwenyu hama yenyu baba munhu wechikuru, munhu aifarira doro aidhakwa here zvekuti angasvika pakuita makompetishini ekudaro? Hongu ndaraui kunwa doro tainwa doro redu zvakanaka zvisiri zvekuita makompetisheni. Aino hake doro sho tainwa doro redu zvakanaka zvisiri zvekuti tainwa doro zvekuda kuti tiite makompetisheni, but zvinhu zvatakazongosangana nazvo isira tension yekuti takazvitarisira kuti ndo zvatichasangana nazvo ikoko, asi through nekudhakwa kwatanotaitawo takazongokambirawo ndo atazongokwanisa inini ndo ndazokwanisa kungopindawo pamakompetisheni. Pana Prince anova ndiaitisa macompetitions, mune phone number dzake here uyezve munhu amunogara muchibata here kana yakwana nguva yekuti munge muchinwa doro? Prince togara chimuona asi nini phone number dzake zvangu handina, asi vamwe vemunzvimbo inei vanadzo. Alright, baba angarisawira wenyu tingati maiwirirana maifambidzana? Hongu taiwirirana taifambidzana usingaite. Asi chiitiko ichi chisati chaitika hapana here kumwe kutaura kwavakaita kunogona kunge kune chirevo nechekuita nezvakazoitika izvi? Chavakataura mundaradhudza havana kana hwani chavakatitaurira. Vamusoro ndonzi Petros Dulana, ndini mwana wavo wekutanga. Ini paka zvakaitika naandisipo ndazoita zvokufonerwa ndiri kuHarare. Chinangwa chandakabvira kuHarare nhau yemba yangu yanga yatorwa nemhepo. Saka ndazoita zvokutongofonerwa ndito munzira ndakuya kuno kuchinzi kunoku baba pane vafona vachinzi havachaziraiti. Vakangoonekwawo nevanhu vanga vari ikoko kubvawo kwanga vari. Effect vakabva vanotaura kuti vakabva pana Makuseni. Vakayozitorwa vachienda kwanga vachienda pamari dzavo dzezvidhina. Saka vasvika ikoko ndopandakazonzwa nawo chinzi baba wako kunoka havachakwanisa kumuka kuti seva kubuda furu nedziwa. Ndava ndati aendako ndiani, ndo pakafonerwa nzvadzi yangu namainini vangu. Mudzimai wemunin'ina wangu ndiakabva aenda ikoko. Saka tichinzwa information ichibva kuvanhu vari kuti vakaiswa vachinzi pane competition yaichinzi 100 US. Saka taudzwa nawe 100, vaudzwa nawe 100 US. Saka ndofunga kuti vanga vachiva mari iyo nokuti kuno kuvakabva vasina kudya. Saka ndoona kunge vachiva mari iyo semunhu anga asina mari, ndo zvakazoita kuti vapinda necompetition iyoyo. Saka hanzvadzi yangu namai ndo vakatozosvika panzvimbo ipapo, ndopa vakabvaona baba vasingakwanisa kuita sei vachitobuda furu mukanwa nedziva mumunhu, vasakwanise kutaura kana kuita sei. Saka ndopa vakazovatora vakaonawo kumba. Ndakazongosvika vatopana pamba kuti ndinzwe kuti vakazofamba sei. Ndakangozungereka navapanapa ndichionawo vachibatsirwawo vachinzi vamwe vangaite zvakanaka. Saka pandakangosvika ndakaona vachiri kufema, asi kundizoziva kuti sezvo ndiri mwana kuti ndo kwangu kutioneka kuita sei handazonzwisa zvakamira sei. Imimi mati makatorerwa imba nemhepo, hamuoneri kuti zvaishura kana kuti zvakare panogona kunge paine nhau yamuri kufanira kutsvaga pachivanhu muchigadzirisa, nekuti zvabva mukuita sekudaro rufu ruchibva rwaitika, hamuona kuti zvinenge zvine chirevo here mukati? Ndakazozama kuzvibatanidza. Ndangoti pamautora kukaitwa imba ndofunga kuti ishura. Ndomataura ndakangozvitawo mwoyo mangu ndikati pamwe ndokuti shura kwaita baba. Ndosaka imba yangu yatorwa nemhepo. Vanga vasina chimwe chirwere here chavairwara nacho baba? Pandakabva baba hapana pavaibatikana napo kana pamwe chete, kana pandakambonzwa rimwe zuva chiti pakati pangu pakurwadza pasina. Ndakatovasiya ndichienda kuHarare, ndofunga ndandane 2 days ndisipo. Ndakatovasiya vari right vachiita zvidhina neumwe wavo vanga vachiita naye zvidhina, pasina kana panorwadza. Alright, asi tingagona kuti ishura. Imba yenyu yange yakanyatsovakwa zvakasimba here zvokuti tinyatsobvumirana teso tinogona kunge riri shura chairo? Imba iri pamashure ukasara motikari ndo yanga yakasimba. Yanga yakasimba iwe nasingatombotariswa kuti zvichaitika sekudaro. Zvakati munoonwa here mukoma? Ni kwete nandinwe ndotopinda chiwani masoya.
asi baba manwiro avo tingati munhu uyo aisi dhakwa siteregeri kana kuti aisa dhakwa? Baba vainwa vaidhakwa asi taivaziva kuti pakudhakwa vaitodzoka kuno kumba vachidya vachiita sei kana vachizoendawo kunonwa doro vaizoenda asi vanotanga vaita sei taivaziva nekuti tanga vaje munhu ainwa doro anga achidhakwa zveshuwa. Alright, mataura kuti munopinda Joani Masowe inoita nezvemweya kuchechi hakuna here kana kuti tsanangudzo dzamakambosangana nadzo dzine chekuita nechitiko chiri panapa? Chitiko hapana chandakanzwa so far pana wechitiko chaandasati ndasangana netsananguro dzacho. Iye akapa baba doro akamboyo here zobata maoko kana kuti ane here zvaaitawo parufu since tanzwa kuti munhu ane zvimari zvake? Nawe yandakanzwa zviri kunzi zvakaitika aona kuti ndo zvaitika kuna baba wangu uri kunzi abva panzvimbo akabva atotiza haana kuzodzima rawanika kuzoya kuno kana kubata maoko haana kutombouya kana nhasi asitomboziva kuti ari kupa anobvira uya pano. Vemidhiya maita zvakanaka mashanyiro nzvimbo ino. Nyaya yedoro iri kai tokumbirawo nyika dai yaona chokuita, mhuri dzaparara dzapera. Yaona chokuita zvokuti doro iri ringotengeswa pese pese. Hapana zvatikuona zvikungoitwa, vanhu vari free vari kuita zvavanoda. Kana mazvona ndo zvimwe zvikutirwadza izvozvo. Hongu zvikuitika but hazvikutirwadza. Ndisekuru wangu ashaika pana. Asi dai nyika yaonawo chokuita kuti aiwa no dai rabhanwa doro iri risatengeswe zvamushose. Rati here vanhu vachiregedza kunwa doro. Vanhu ngavamwe doro but ngavamwe doro rakaadvaiswa nemakambani akabvumidzwa kutengesa doro. Kwete doro risingazikanwa kuti doro rakamira sei. Mamwe makambani ari kubikira vanhu poison ndosaka vanhu vari kufa kudaiso. Lifespan yevanhu yadzoka kuita pfupi. Wakuru wedu wakakura kusvika ma90s 96 vanhu vari kuperera kuma36 37. Mukona zvikitika. Tingokumbira kuti dai nyika yaita zvainoitawo kuti tikwanise kurarama tiendewo makore tionewo vazukuru. Hongu zvangu ndisekuru wangu inini hanzvadzi yamai wangu handitika. Asi dai vengu ari baba wangu ndingadai ndichitoti havana kutoona mwana wangu dzimweni dzenguva nekuda kwedoro irori. Alright, sevazukuru tingati sekuru venyu vaishaya here mari kana kuti maimbovatumirawo mari yedoro sasekuru zvekuti vangasvika pakunoita makompetition edoro rakadaro? Ina ndaimboti vaishaya mari. Inyaya yekuti munongoziva zvinongoitikawo mukati menharaunda iyo nharaunda yatiri ino. Iyi nharaunda yakaita sekarimoti mbishana. Mari dzinombonetsawo pano neapo. Zvinopawo kutiwo munhu nemararamiro anenge achiitawo kuti akwanisa kuzoitawo zvimwe zvinhu but it's very bad. Kana kune vese vari kuteera mumashure uko. Doro iri doro ratiri kutaura nezvaro kadoro musombodhiya tudoro tumwe tusina mazita atisingazivi aya. Nyika dai yaona zvokuita yatibatsirawo ipapa. Mhuri dzirarame. Vana sekuru vararame vaimbomwa rimwe doro raimwawo raitobikwawo nemapfunde nezvimwe zvakasiyana siyana. Vairaramawo kusvika panguva yekutoti taitoona kuti zvinhu zvakamira sei. Alright, kambori nemapesenti mangani? Hapana pesenti yatingataura kuti pesenti because zvinyorwa chete zvakangonyorwa ungonzi kana kuti 40% nditika pamwe 80 kana kuti 100. Hazvina kana pesenti yatiti tingataura tanzi hazvina kupuruvhwa sezvakataurwa kuti kana kuti ndikanzi ndafa panapa ndichimwa doro redeuta kana tikwanisa kunomira nedeuta kuti doro ramukatengesera kana kuti bhawa rakati reri rauraya munhu handitika. Kwete doro iri harina zita kwarinobva kuti rinobva kupi. Pane mazvona idoro ringogadzirwawo zvokuti aiwa inini ndikurwadziwa semuzukuru wasekuru. Asekuru wangu ashaika zvo ndikutoti vakaisirwa poison mudoro. Funga ndisaifamba nemudhara takamuka kuseni ndobva taendawo ndobva tanotenga 4 mabouncer ndobva tanwa. Saka 4 ipapa funga anga vakadhakwa kudhara. Saka ndobva akazouya prince auya kudaro ndobva vamuti chitengere doro tiripo 2 nomwe anonzi Nhana akazopinda mucompetition yacho ndobva atengerwa
iyo vakazomwa 3 uyo akanwa 5 rwarero akanwa 5 ndo hapo pana akararama akararama ndakatozomwisa mukaka ini shure bimwe ndatengerwa na prince wacho ndanzi mwisa anga akararama jasime vanena ndo ndamunwisa kudaro ndandazodzoka ndatanga kunwisa futi mudharo ashiya naso ndamwe mudhara manje anonyaswa kunwa mushomusho ndoita mobika porridge kuti vamuke zvazvaramba saka pakazouya vasikani panapa ndakatogara navo pepa ndova takazotakura navo nebhara ndova ndauya navo kunoku manje satauya navo kunoku ndopa takazofonera mwana wacho ndopa akafonera mukomana ndopa ndazoenda navo kumochari tasvika kumochari kwekwetu vatavaisa mumochari takazoenda navo apa vange vatotonhora kudhara vatotora zvokuma99 timota tichitoenda navo tataenda kuHwahwa tazobva tataenda kuChegutu ndopa ndovasiya kumochari kwekwe saka nongoti hai doro plus vange vasinange vakadya noti ambenge takatombomwa rimwe rachena pavakazopinda mufuti ndobva tawedzera. Saka competition yange iri yetu ngani? Yange iri 5 saka iyo vakanwa 3 vakaperera pa 3 uya havana kuzowana akazowana ndi mumwe wacho anonzi Nano. Isati tatoguta kudhara naro isati tatonwa kudhara. Iwewe semunhu waona zvichiitika izvi ndezvipi zvinoda kuudzawo vamwe? Inoti doro rine mapesimizi akawanda plus tikarimwa tisina kudya ndozvimwe zvacho zviri kukonzeresa futi kusadya ndokumwe kukonzeresa stereki kuti nokutanga kungokanwa ukatanga kutokudya iyoyo ndozvakaitika zvandakaona kuti kusadya ndokwakakonzeresa stereki kuti dai vakadya kuseni dai vasina mubofu. Saka tingati imimi naPrince munotowirirana zvokuti nhasi uno muchimuona munotoona asina mhosva zvaakaita zviri right here? Apa Prince pazuva pane zvakaitika izvo because ava vakataura ivo vega kuti uya utitengere doro saka mhosva yake chaiapa handisi kuiona. Mataura imimi nhau yekuti hazviite usina kudya muri kunditaura here kuti nhasi uno tikakuti idyai munokwanisa kupinda henyu macompetitions aya? Zvakuendera nekuti ndambomwerera ndisati asi kana ndakadya zvinge zviri nani hazvizvi zvangu zvezita doro rachena bhozi rinodhaka zvishuwa. Asi zvokuti muri kuti mukawana mukana wemacompetitions aya muri kwanisa kupinda? Apindike bhozi tinopisa tinhuto tinouraya itoto apindike va. Ndini vadhulani ndakambonwa newe musi wendaiswa 6 pack iwako 3 nangu 3 ndobva ndapedza 3 ndimurehwa masitira rangu tini enwe bandera. But munoti kudini nemakwikwi waya manga muchiita uyezve? Ndaitorambawo zvokuti handikwikidze ndoro yembo asi ndaida kutonwawo super ndakati uya tisangane pano zvakazosangana zvoka ndanga ndisi pamwe zvokuzomwawo rebounce. Mukureva kuti 6 pack ndeyechii yetu doro itoto kana kuti yesu? Aiwa super. Saka nhasi uno ndikauya $100 ndokutengera itoto muno chiri kuda here kupinda macompetitions iwaya? Macompetition ekumwa doro handimade kumapindira angu asi chinhu chingoripo ndechekuti pandaiti ndimwe super ka aiwa nandakatotomba food kuti ndingodya zve2 minutes nekunwa sezvo ndabva mbarisina kudya. Saka zvekuti ndimwe poison iyo poison iyo yekuti ndakaisa poison wani ndakaisa mushonga kuspray ndakaisa poison todirawo mvura mamused shomanani saka izvozvo hazviko. Handitendere izvozvo ende papo kuti ndisangane chikamu chochoka ndakatomuna mukuru wangu saya nazvo zvinhu zvakadaro ngatitengere masupa tigomwa. Ndinzwa kunge mune surname yakafanana nemushakabvu ndizvo? No ndakati bandera. Bandera. Right, asi sekuru vangu vane makore mangani? Makore vanhu vaziva asi ndichisvika munomuka ndakanga ndichitamba nasekuru ne4 years ndiri munomu ndichitamba nasekuru vangu tichiwirana nawo kusvika
pari zvinhu kusanganitsaona ndakazoinzwa yandazonzwa nhasi kuseni ndandasangana nayo sheti asi munhu wati takasangana taingofara ivo ndakawana taingofara tiri pamwe chete asi chakandishandirwadza zvikuru kwazvo inyaya yetsaona yekupinda pamakwikwi izvozvo takati uri sapuloti murepuroti yako nezvese makwikwi aufanira kupinda uri munhu mukuru makushenzi makwikwi achidiwa. Inini kurudziro yangu hombe yandinayo muzuva ranhasi ndeyekuti doro iri ratiri kuona richiabhuswa riri kuonekwa mumashops, riri kuwanikwa richingotengeswa pese pese nemutengo wakadzika. Rimwe racho makatotarisa rakanzi made in Zambia. KuZambia chaiko akatobhanwa madoro akadaro. Saka doro iri isusu hurudziro yedu ndeyekuti dai rabhanwa nokuti percentage yacho haizivikamwe. Zvakare iri kuafekta vechidiki nevaya vanokwanisa kuwana mari diki diki yekuti ivo vakakwanisa kuri accessa rakukanganisa utano hwavo. Mavanzwa vataura mhuri yeZimbabwe ndochiitiko chakaitika zvinosuwisa zvinorwadza. Hanzi kuZambia rakabhanwa asi muZimbabwe inwai akunzima kulusizi kuyazisusizi ngoba kuthiwa even la koZambia babona ukuthi utshwala lobo abuyenzi kodwa lapha eZimbabwe sithola ndawo yonke, sithola kuthengiswa ndawo yonke ku-cheap and hey kunzima muli yeZimbabwe. Ndikanzwa mwe achinditi neshamba ndipo 50 cents ndipo 50 cents ndikati ndechinanza ndoda kuita kudhakwa faster because rimwe doro rinonoka kundisa mutu. Ukatarisa mawindi aya vanogona kuloda lodi remari yakawanda, imari shoma I think ndoye kutenga tudoro itototo. Zvinorwadza zvinopisa tsitsi uyezve chimwe chatisingazive ndechekuti baba vanogona kunge vakanwa doro iroro rakawanda asi ivo vanga vaine chimwe chirwerewo zvakare chavanogona kunge vainacho asi vanhu vasingachizive ivo vasingachizivi zvozosangana mawanobva atanga. Kuthiwa plus enye indaba singazi ukuthi ubaba ekunatheni utshwala kwakhe ube lo munye umkhuhlane yini kumbe ubengela plus enye into kuthiwa ingani yam-affecta kakhulu ngekuthi unathile engadlanga ngoba lokho yanokudla utshwala yipoison kuyachisa emzimbeni ukuthi kuyaqalisa ukudla emzimbeni. So uthi omunye wakhona uphose wafa adenatha laye ngoba baphangise bamnathisa uchago kodwa yena ubaba ngithemba amandla besephelele njengoba kuthiwa ngumuntu omkhulu so uyehlulekile ukuthi akwanise ngoba la imizimba yabi sizwile phela. Papa ya soko gogo vakatadza kubata nyoka nekuda kwemvura yange yatanga. Iye zvinezvi mvura yakutanga futi. Saka regai titoonana mhuri yeZimbabwe. Oti thina sihambe ngoba kade sizulu selingani lisina sibona ukuthi sizokwenza njani. Njalo nje besithembisa ukuthi umuntu lo obesenzisa ama competition singazama ukuthi sizwe la ukuthi yena uthi kuhamba njani ukwenzelani. Toda kutombata tinzwe ukuthi anoti chii pari zvino tambata panhare ati iye ari kuuya saka nhau ino tichambononoka kuiburitsa nezuva rimwe chete kuti titange tabatana naye asi kana asina kuti bata aiwaka tichangoburitsa zviri zvazviri nemashoko ataura nesu panhare nezvaataurwa nevanhu nekuti nekuziva kwedu kana ari munhu ari normal angaitisa macompetition etudoro kuse asina kuitisa zvimwe tingati chikafu kana kuti zvimwe zvinhu takatokura chita ma-eating competitions kuzvikoro taitozikanwa nekupedza malofisi iye chamutadzisa kuita competition esadza yekunwa mukaka yekunwa madrinks chii kuzonangana nekanhu kanouraya. Itoti vari baba vake ndoshwira kuona zira rake kuti vari baba vake vari kupa tunhu itoto kuti itai competition ndikupe 100 kana kuti $10 zvinobuda here pane nyaya ende vamwe vakutotaura vataura off camera hanzi ndimu zvina bhizimusi saka ari kuziva zvinhu zvake. Ngokuzwa kwethu sizwa lathi ukuthi umuntu yena uyenza amabhizimusi so kaiso first time yakhe ukwenza uyakwenza laphana aphinda kwenze laphana so ngani kuba lezinye indaba ezivukayo ukuthi kuma business akhe engxenye yikho kwenzela ukuthi abebulala abantu singazi ngoba sizothi sikhulumela isizwe ukuthi yena uthini uchasise sithini but azvizikanwe pamwe competition yakangomuurayawo senguva dzese tinokurudzirai mhuri yeZimbabwe kuti musubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friend.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.